kunda zanga darasika kaipo pai da mixa mchato wako iwewe ni wakero unazali senda mixa mchato iwe ningiwe zangalewa mchato wakero is giving up pandazo ona mchato wako iwewe kushangoru wenzaranzari hii makangu pika imbe zino durajeta zino deco is cheap why no second da ona mute ngeka nakakaiya ya Rolls Royce deka this is Zodwa kasa usina mani akapela kumagaru marirupi kubaba wechi ule ule warukucha gameris kwa wedwe una mpaita lay hands on your daughter hee asa muzi kukucheshe nene mwana ungu msikana makoro kutuye mchato kukurukitu kwa lay hee nezi ule mwe ono pinda imu mbame muru mwako unida sukudi asikana asima koro kutu ndiyani waronga kudai zimwari wakanaka kuti mwana wehure achate dimari wakanaka kuti mwana wehure apinde murenda mwari wakanaka wakomborerwa mwanangu hazvine kuti amai hure oh batari murikona ndaifira kuti tone mwana batari rarawe mahure imai tsvageinja what was your issue kana muchienda ku wedding yemwana wasawi munongo amutofani kubudikira mai budikira muchato wenye kokutozove makapfeka zvakanaka makapoza unozova kuti mbane mweya mahure I know Zodwa ihure but Zodwa this is not about you it's about your daughter nosaka muchiona ana mai vachinitsana nevana vasikana you want to steal the spotlight yemwana musikana it's not about you chihure ichocho Zodwa mahure biya takutongoti michato yava ana jina your dressing was ugly ameno kana wakaudzwa waita kunge munhu arikunoviga vanhu kukukuna what is that muri kuenda kunyaradzo South Africa, what is that rubbish? Why your dressing was not giving it all? Oh, in the primrose, I chico in Gazu. Hey, I'm going to go to the house. Primo, I'm going to go to the house. Why? Naiwe, can't you just give the daughter kungota angweta shakanaka? Anyway, mabvumizwa nayo mai vacho yehure. Usashuwire mwanasikana zvakaipa ndikazoti, hey, let the daughter go flourish. Why are you competing with your daughter? Hey, iwe wakatochena kudarika mwana wako. Was it about your wedding? Ndiwe wakazvara hesi? But mahure biyako ungahadiri. Hey, mazihure anoine mweya varume wakasiyana-siyana, vamwe wakatorera mweya dzakasiyana-siyana. Vaisifana hongu kupa zvipo $20 hautomboende nemari iyoyo kuwedding yemwana wako because vane mhepa ende ndeve mashopu futi vanobata bata but that being said uyu uyu wandabatanidzira pamuchato uyu kero uyu wandabatanidzira muchato wekutanga akandibhoha mukadzi wamunoona iwa ndakaita nhumbu kwete nhumbu fake nhumbu ndarorwa ndichati ndakuda kutoita kugame uchichini chingoita matransgender ekuzimbabwe anozvara kero aishanda kuzimbo live mukadzi uyu ambaita live zvikanzi ari kunyepera vanhu dzatelicious wenyu trans haite nhumbu so zimbavha watokwana kwana chete kuroorwa nedhara rakada nomurume wemunhu zozo mvodzidza when it's about your daughter koshesa mwana wako musikana kwete kukumba mahure mahure nekunoto naitsvageiko mazihure ekunoto ndaagari kumafamaya nayasikana he kuda kungonzi ngori wenzaranzara muchatokoesikana anyway zvacho